atibatike zvechopu chopu. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates manyama ndinogara ndakakubatira hai kozvine zvitu. I am so happy because ndiri kuziva kuti vanhu vazhinji kumachechi vabva, saka ndangondidzoke ndikokupama futi nezvinhu zviri kuitika, but this time around ndadzokawo idzi dzakangoitawo kunge good news, but katasoka uri munhu anofarira good news. I think it is very important for you to like this video right now tisati taproceeda kuendera kumberi, because nyaya ndiri panapa iyi iri panapa ndiri kunzi Vision 2030 Hijacked, Minnie Chiwenga declares war on Mnangagwa's term extension in viral post. Inini ndanisa ndakunyatsonzwisisa zvinhu because even tikada kutarisa ma-viral posts acho ari kutaurwa iwayo andina kunge ndazvinzwisisa. Amana ndosaka pachinzwa paive anageza vaingoramba vachingotsimbiridzira kuti ndidzo nzira dzemasoja chichichi zvezve. Ndanisa ndakunyatsozvi understandawo honestly, but iko zvinezvi ndane kamwe ka understanding kari bit different kekuti ndine kamwe kakunzwisisa kandakuzviita. Ndauda kuti mbouya tionesane tisati taenda kunoratidzana uyo Chiwenga ari muchipatara kuti zviri kufamba sei, chichazoitika ipapo. Ari kuenda muchipatara nenyaya yekuti aisirwa muchetura here, unongoziva nyaya yekungoisirwa maasidi, mapoison, machinchi. It's something yekuti tichazotaura nezvazvo later takuendera kumberi, ende tizotaura futi nenyaya yekuti pane the way forward iri kumhanyiswa nemafeed dynasty, because right now as of now kutotaura kwandiri kutoita nemi vakutomhanya ana Timothy Chiminya kuti vaende kunogadzirisa mapepa ekuti Zimbabwe igara yabva yangoita kingdom, ma-election obhano zvamuchose, ma-political party obva abhano zvamuchose, vongosara vakuita sezvinoitwa ana Eswatini. It's like the likes of ana China kuti vanenge vakungobva ne1 rudzi vachisiyirana kuti after uyu kuuya uyu zvichingoenda zvakadaro. But iko zvinezvi nyaya iyi mamiriro yakaita iko zvinezvi ndiri kuona post iyi yakonzeresa pamutauro. Post iyi yataurwa zvakawandisa zvekuti even up to now I'm in a panic mode myself. I'm shocked. Kuti mashoko aya akatotaurika zveshuwa ende munhu hana zvaakaitoitwa right. Panapa ari kubuda kadai so some highlights of chef's speech yesterday. Right, pekutanga ari kuti we must always remember that we are not the alpha and omega of Zimbabwe's journey. Hatisirisu vekutanga nekupedzisira parwendo rwenyaya dzekuZimbabwe idzi. Kune vakatotanga chinhu vakatochiita, vekutanga nekupedzisira pari kutaurwa vanhu. Ukatarisa munhu akaita saDaniel Garwe, he thinks kuti he is everything. He thinks kuti anokwanisa kungoteererwa kana kungoita zvaanoda nevanhu vese. Kwakatomboya naMugabe vakapfura nemunzira iyo vanga vari kumberi vakafa. Kwakatomboya vanhu vakana Edison Jobo vakatopfura nemunzira iyo vakaitawo zvavakakwanisawo vakafa. Pakapfura vanhu vakawanda, list racho takada kuda kuridedzera rakawandisa. But what's so special about you guys ukuthi munobuda muchisvotesa vamwe vese muchidislike? Ndo zvanga zviri kutaurika izvozvo. Yes, of course I understand kuti people like anaopa muchinguro wakasumuka wakati pana ari kupikisana nezvinhu zviri kuitika zvakwanisa kumove motion yekuda kuoppose kana kumisa this resolution yakuda kuitika. I understand kuti zvakaitika. In terms of politics muri kushamisika nema-opposition leaders aiwaka zvakafanira. Ndichitombotaura nyaya yacho nchiti especially Nelson Chamisa, he is not the first opposition leader. Tanga titoona nodhara tsvangirai patone zvakatoitika munzira yavo vachitofamba, but nguva yavo yakaita sei yakadarika. We can't say nguva yakadarika, but vakatorwa nenguva. So ndo statement riri kutanga kutaurwa panenhingirikini, right? Ours is to carry forward the torch passed to us by those who gave everything without expectation of reward. Ndo pari kutaura kuti isusu takungotambidzana chimuti tichienda. Some of them like the late General Josiah Magama Tongogara knew they would not see a liberated Zimbabwe, but still fought. They fought for the future, not for themselves. Those camps in Mozambique and Zambia were not just military outposts. They were altars of sacrifices when pain, courage and faith refused into the spirit of liberation. Ndoimwe nyaya inonetsa. Ndakatozvirwira saka ndakutoya ndikuda so, and you know these guys, I don't know why are they so funny. I don't know why vachiita zvinhu zvese zviri kuitika izvi. Inini ndakazodai so saka ndiri kudawo something. Nyaya iri kutaunzi hamusi kumboita zvinhu zvikuti muzvirwire. Hatisi kuramba isi kuti Tagure akadonata zvinhu. Akadonata mari pamadhezi a2017 paida kuitika zvaida kuitika. Handisi kuramba inini. I know that Tagure played a huge role kuisa fuel yake
kuisa mari yake mamillions achisponsor kuti zvinhu zvinge zvichizoenda kumberi zvekuti munhu akadaro zvechokwadi anofana kurangarirwawo kuti aiwa paipa wakaplayawo role pazvinhu izvi but hauna kuplayera kuti iwewo uzodya wega because iwewo wanga usina zvibhagera because vamwe vanhu vakatoplaya role yekutofighta with everything that they have which is their lives vakatorasikirwa nelife yacho mari yeye inouya but unotsvaka imwe but vamwe vakatonoriska life vakatonanhasi hatina vanhu ivavo panyika. So it is always very important kuti tinge tichizivisana amuna mborwira chinhu kuti zvese zvawakatoita karoho kadikidiki wakutoti aiwa ndiri kutoda kuti mari yangu inge ichidzoka kupi. So those are the issues dziri kupanapa dziri kutaurika dziri paground. Nyaya ini ndichakatondijamba because inini speeches ndakadzinzwa idzi zvinhu zvese ndakazvinzwa but imagine mukadzi waChiwenga abva anopika ma key points kuti vanhu vazoremember mangwana kana pane zvavakuzoitika vanorangarira vanoudzana ikoko. Right, the fallen are watching us. Their blood demands integrity. Their voices cry out against corruption, laziness, and moral decay. Their blood did not water the soil for corruption, injustice, and moral decay. The bond between the party and the people must remain unbroken. The same unity that drove our liberation struggle must now guide us into the future. We must build a people-centered economy that empowers every Zimbabwean. Kwete kuti munongoti isusu toda kungoti chinhu chedu chingobhenefita magananda hapana kana chimwe iwo ngati iyo ndikubvunze imi maZimbabweans iwewe kana usiri munhu wokuti uri kutomhanya neZANU-PF izvi chicho business yori kuita ndiudze timbosvikawo timboratidzawo maZimbabweans kuti aiwa kana usiri kuningina but ukadai so chibusiness chako chikufamba unenge uri kurwa tsomutsomu 24/7 haukwanisa kutobuda chiti handide kune vari paground kune vari kurarama ri kuziva kuti madhiri ari paground havasi kukwanisa kubuda chita kuti ini pati handinakidzwe nayo havadi they can't do that they can't. So this is where the problem is. But after everything ndo patiri kunzwa uyu anonzi Timothy Chiminyawo akutobudawo nedocument rake rere ari kutosaina zvokutoti nyika inei nyika yake. Imagine document rake rakutanga kutofamba ari kutochimhanya. Who cares? He doesn't care. Maita zvinhu isusu tiri busy ngomhanyidzana kuti aiwa uyu 2030 dzake dziri kuzodai so ivo vari kutosota line up. Apa ndandiri kunzwa imwe futi iri kuitika yekuti hanzi Mnangagwa ari kuda kuresigna muna 2026 kwete kuresigna for good vari kuda kumuresigna vozomuita vote back through parliament. Anenge akurefresha makore amukutoti atonga zvakwanayo hanzi anenge akutanga start afresh kutangidza kuti one new order new everything. Vizvotimachize iye ame constitutionalist raye wabuda toti neconstitution yacho munosara neconstitution yenyu makadaro. So let's hope, let's pray kuti parliament vachangoti right vachingopedza kumuita ngirikini pacho kumuresigna vobva vatoti enough is enough zvatoperera panapa ipapo apa nzvengeka parigike zvekuzonzi azodai ndiani ndope that will be the only opportunity ndo yega ichangova opportunity kungoti at least kungoti one munhu arimo angofemerwa nepfungwa ngoti but enough is enough vese vobva dzangotanga ngo hotspotana pfungwa dzacho dzichitoenda dzakadaro zvinenge zvatopera muna February. That's the next thing I know. My MP ari kuchema nzara vari kutotya izvo iwo ingata life here kuti uri muine political party kuti ukabuda udotara pfungwa dzako tonzi idzi pfungwa dzakadhakwa mudzinge iwe ari kuta sei vakawanda vakarekolewa izvo so atitochatoziva kuti vangani ma MP vakawandisa. So I'll go and check kuti ndione kuti Nelson Chamisa ari kuti kudii nhasi but before I do that Apostle TF Chiwenga vanga vari muchipatara nyaya yemasejari avo hatisi kuziva zvirwere zvipi pamwe ndo shamu yacho yekuna Mwari here kana kuti kuita I'm confused honestly because handisi kuziva because ndizuro in last hombe vakapedzera kuvhura ndeyekuita debate kuSabbath rere the next thing ndakanzwa vakuti ndawina debate
ndopendakapedzera kuona but timu rejayarara yemo vanongonzwa vakanzwa debate vakanzwa anything chikutaurwa against the I'm not against sorry zvenyu and I'm not afraid of anyone ndotaura nyaya dzandoda zvandonzwa kuda kuita panguva yandoda so apostle zviri kutondivhiringidzawo kuti kuzoadmitwa kundo vacho vaiga because according to him he was claiming kuti he is the only one anonzwa mwari wacho saka ndikubvunza vanhu vemubhaibheri vaenda kuzvipatara here kana vaitongohiliwa namwari wacho zvobva zvitopera unogona kungaitoti nyaya kana kuti unzwa kuti munhu atochinjwa makidneys apa inazo zvinzwisiseni I'm telling you and ndabva takuti kana zvikazobudirira ikava successful that surgery yacho iri kuitika he is going to spend something like 6 weeks vasiripo pascreen pa6 weeks ipapa unogona kunzwa kuti munhu akusina anyway but by the way vadischargwa chazotaura nezvayo andisida nyaya dzanhu nemachechi because munogona kungova offended nezvinhu zvisina nebasa rese but we are here for nyaya yandati ndingotaura nemi iyoyi yandatokuonesai for now tombogumira pana baba Kulian TV Team VAT asi vanhu vachishamsika Kulian TV haichatsika saka subscribe wozolaika uchawana zvese pana chichazosha everybody say Kulian yeah information is brilliant yeah everybody say Kulian